Ndamira pamberi pedare Mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare Mambo Mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichaneswa nemhosva. Ndikanyepa ndichaneswa nemhosva. Mwari ndibatsire wangu. Mwari ngaandibatsirewo. Sisembo mutsananga. Ndotanga. Oye ndiri kunyaya yako yekuti 2020 ndakapiwa nzvimbo. Starenyu. Pamusoro Changamire. Starenyu. Pamusoro Changamire. Ndinewo nhawirwa yangu. Zita rangu ndibhigi Madzima. Taura yini baba? Ndiri kutaura pamberi pedare. Ndichitaura kuti kubva 2020 ndinewo nzvimbo yandakapiwawo naRutendo Nyamugumura kubva kuMamaonya. Kusvika ndazosvikawo pakuvaka kusvika ndipedze kuvaka nokutoireti nemvura yeZinwa. 2023 ndo pandakazoona ndakusungwa kwaMambo Sanyamandwe. Kwaisa Sanyamandwe. Ndasungiswa newo kwaShasha. Saka ndakasvika kudare kuyo. Nyaya ikatokwa nemakurukota anga ariko. Nyaya ikatokwa ichinzi Sabhuku Maonya tsvagira vanhu vako kwaShasha pekugara. Nyaya ndobva yapera yakadaro. Saka tagara mumashure. Ndakazoona kuti ndodaidzwa futi kudare kwaise Sanyamandwe. Takunzi abhadharai mari yokuti tisvike panzvimbo pacho. Taenda panzvimbo pacho. Dare rakati ayo vekwaShasha kombanzetai vanhu ava zvavakaita panzvimbo vakagara. Saka ndobva ndavhariwewo zvinhu zvangu zvandakaitawo ipapo. Ndobva ndavatumira pipa racho. Kubva paipapo havana zvimwe zvavakazongouya kuzofenza vasina zvavaita zvavazataurwa nedare. Ndo nyaya yandavenza panapa. Pane chamusina kutaura. Mati yakaenda kudare kekutanga. Kwekutanga hongu. Ndobva wazwa naShasha. Handizvo. Hongu. Pasabhuku Maonya tsvagira naShasha kunogara. Hongu. Handizvo. Hongu. Meaning kuti nyaya yenyu makahwina. Hongu. Ndobva yadzoka futi kechipiri. Hongu. Handizvo. Same dare. Mudare rimwe chete iroro. Ndobva kwanzi imi michibvai asi naShasha ukombanzetei. Ndizvo. Aiwa takasimudza dare kusvika panzvimbo. Muhammadi. Ndo zvanzi nedare vanaShasha. Handizvo zvakafamba sei. Kombanzetai vanhu ava. Ndo pandiri kuda. Kana pabuda nyaya yekunzi kombanzetai vanhu ava. It means kuti padare rechipiri makairuza. Saka mairuza kochinzi chikombanzetwai. Kana manzi mukombanzetwa kutaura kuti chibvai izvi. Nekuti nzvimbo yanga isiri yenyu. Ndizvo zviri kutaura. Ende mataura chimwe chamataura futa. Mati makapiwa nzvimbo ina Rutendo. Rutendo wacho akakupai nzvimbo ari kupi? Rutendo wacho ndakamboedza kumufonera kwari haana kuuya asi musi wekutanga padare akanga aripo. Because nyaya yenyu haifambizve. Because iwe land yese yako wakapiwa kai. Munhu anofanira kunge akamira apo kapa. Akagara newe apa ndi Rutendo. Because Rutendo ndiye akapa land kwauri land isiri yake. Ndo zvazviri kutaura. Saka alright mugarai pasi. Pamusoro Changamire. Inini ndonzi Edmo Shasha. Ndiri bhuku rekwaMaonya. Ndakadaidzwa naSabhuku Maonya. Ndiri kuHarare. Shasha uya kuno pane zvazviri kuona zvakanaka zviri panzvimbo yenyu. Pane munhu ari kuita sei ari kuvaka. Ndasi kuziva kuti akabva nekupi. Abva ndauya. Takasvika vari kutochera vada kugadzira zvidhina. Akaudzwa kunzi usavake nzvimbo iyi ine varidzi vayo. Iye akaenderera mberi achivaka. Saka takazopedzera tasvika kwaChief kwaNyamandwe, kwaNyamandwe kwakaita mapostponements akati kusvikira ishazoti handei kunzvimbo kwacho tinoona nzvimbo yacho yakamira sei tikasvika.
iye madzima anga atova akapedza imba yake. Dare rashe rakazoti nzvimbo ndeyashasha. Mukaona shasha asvika panapa nzvimbo ndeyani? Ndeyashasha. Madzima ukaona shasha auya wotokumbira, hakuna kana kumbobuda kana word kuti compensation. Uri kuti imimi ka kwandiri now nyaya yenyu doesn't make any sense. Vavatatu namugumura shasha Because imi mutoata nyaya yecompensation inobvira yaitaurwa nezvayo ende hamuizivi. Asi uyu ari kuuya panapa achiti makanzi kudare kwasanyamandwi compensation. Saka dare rimakaenda rakataura nezvecompensation ndiripi? Ende imimi akataurira uyu kuti pauri kuwaka handi pako ndiani? Ndisabhuku Mawanya. Akamumisa ndiani kuwaka? Akamumisa kuwaka ndiani? Ndisabhuku Mawanya. Sabhuku Mawanya ari kupi? Aripo pana. Ari kuno ngauya. Sabhuku Mawanya. Sabhuku Mawanya. Kuti tori nevidhio yepatakapedzisira chi. Isusu vidhio tinozopindako zvarema. Izvo hazvisati zvarema. Izvo hazvisati zvarema. Right. Sabhuku Mawanya. Chandira kuziva pamuri mimi. Ndimi here makataurira awa kuti lendi yenyu pane munhu hapo? Awa here awa? Awa vanhu havo. Aya sendera yanga wandiroziva vane problem ye. Uyai apa? Kana kuti hapana here anenge ari padhuze achimutaurira. Ndiri kuti imimi ndimi makataurira awa wana shasha kuti nzvimbo yenyu pane munhu hapo. Ndimi wana shasha ndobva wadini? Wane shasha wabva wauya wasvike pamba pane munhu hapo watowaka musha. Munhu iyeye wakawaka musha uyu wakapiwa ndiani? Ina handimuzivi. Hamuzivi? Handimuzivi. Uyu unozi Rutendo uyu munomuziva here? Rutendo Nyamugumura. Muzukuru wekwanyamugumura. Uyu munhu uyu akaisa wacho handimuzivi. Nyaya yedu haisi yekuti munomuziva here kana kuti hamumuzivi. Nyaya yedu iri pekuti paakapa munhu ngepake here kana kuti hapasi pake? Hapasi pake. Hapasi pake? Ngepani? Ngepashasha. Ngepashasha. Right. Uyu musikana uyu makambotaura naye? Upi? Iye Rutendo. Wakauya achiti ndinoda kuisa munhu uyu. Ndikati hapaiti nzvimbo yemunhu. Vanhu vacho varipi? Vari Harare. Baba vacho namai vacho vakafa. Saka wana ndiwo wasara waripo. Saka iwo hapabviri kuti uise munhu kuti adini agarepo. Pamusana pekuti warizive musha waridini vachazouya. Asi uyu Rutendo simba iro rero angariwana kupi? Hatizivi. Zvazi kutobvunza uyu akaisa wacho. Aripi Rutendo wacho? Handimbozivi kuti uripi. Because munoona mamiriro yakaita. Tikapa judgment ipo panapa. Tikazoenda kuseri tozoona kuti nzvimbo ndeye Rutendo. Tozodii ende ukama hwacho waRutendo nanashasha huri papi? Ndakamira pane auya ngosiya bhegi apa anoti anenge ane umboo. Alright. It's okay, Sabhuku garai henyu pasi. Garai pasi. Sumuka iwo. Uyo, ruda uyo. Taura tizwe zvori kuziva iwo. Pamusoro iyi. Mambo Mutasa. Garai Sabhuku pachiya apa. Kana pachiya garai kana pachiya it's okay. Pamusoro iyi Mambo Mutasa. Yes. Ndonzi Matthew Maturura. Matthew ani? Maturura. Matthew Maturura. Ndogara nababa wangu paDC apa. Pasame stand yatiri kunetsana nawo wakuru wedu apa. Zvakaitika 2016. Ndakatenga stand pazasi peimba yakavakwa
samadzima. Sofunga ndinotobhadhara mutero. Alright, mira ipapo. Wakatenga kunari. Ndakatenga tsamba dzacho dzese dziripo. Iwo sabhuku nemapurisa eKwashi wakatouya wakandipimira. Wakatonditi gumira apa, kugumira apa. Saka iwo wakatenga unari? Kuna ini ndakatenga stand kuna Munawa. Verengai pane iyi yanga iri pane zvawanga waitirana na Munawa. Baba wangu ndo wanotobhadhara Simba Nyamugumura ndiani? Simba Nyamugumura ndiani? Ndofunga sabhuku 2016 sabhuku ndo wainyatsogara nawo. Ini semunhu anga asvika Simba Nyamugumura ndiani? Iwe ndiwe une tsamba yacho. Ndani ndiwe une Simba Nyamugumura ari kubvunzwa. Ndinomuziva ari mumatsamba ako ayo. Simba Nyamugumura Aiwa. ndiye aigara, ndo vanhu vaigara ipapo. Ndo vanhu vaigara paSimba Nyamugumura, paigara vanhu vekwanyamugumura. Ndo vaigara ipapo. Ini chandinoda kuziva. Ndinoda kuziva kuti relationship yestand yako iwewe iyi nestand ina Rutendo iyi zviri papi? Zvazoenda koitika ndezvekuti istand imwe chete here? Zvazoenda koitika ndezvekuti kutaudzana kwavaiita panyaya dzavo sabhuku neawa inini wanga wasinganditauriri ba nekuti inini ndakagara nechekuzasi. Saka magariro andakaita kuzouya kwawaita manje wakuti wakufenza stand yasamadzima wachiti wapedzerana kudari. Ndakaona wakudarikira wakuuya kokomberedza futi nestand yangu wachiti yese iri muimao. Because iyi tsamba kai yakanyorwa musi wa 14/01/2016. Akanyora tsamba iyi handisini. Akanyora tsamba iyi ndiishe Sanyamani. Achinyorera sabhuku Maonya. Sabhuku Maonya ndimi zve. Tsamba makamboiona here? Iyi yakadhindwa iyi. Asi musiri kuya kopima mamuripo zve nemapurisa eKwashi. Muitonditi gumira apa muiti bhadhara $15 upinde mubhuku. Saka uyu kana imimi muchiti hamuzivi. Alright, mirai. Nhawatawa inobatwa. Mirai. Imimi kana muri kubhadhara ndiye wari usaina hurumende uyu. Muri kubhadhara kuna sabhuku ani? Maonya awakagara apa. Saka Maonya unoti hauzivi sei uri kutambira mutero futi musei. Wakundikomberedza futi kuti wewe futi unofanira sabhuku iwewe Maonya uyu ndiwe Aroni. Ndiwe Aroni Maonya. Saka unoti haumuzivi seiko uri kutambira mutero wake. Uri kutambira mutero wake uchiti uri ngewepi? Pamusoro. Nyaya yake uyu handimuzivi. Baba wake wakauya naJoji ishe achitaura kuti isa munhu uyu pai. Izwai sabhuku. Haumiri pamberi pevanhu ba. Muchitaura kuti munhu handimuzivi asi mari yake ndinoiziva. Muri kuti zvekuti uyu akauya naJoji kana kuti akauya nani hazvina basa. Munhu uyu according kuMutasa Rural District Council atomubhuku reMutasa Rural District Council akuzikana because ari kubhadhara mutero. Saka imimi sei makuda kutorera munhu ari kubhadhara mutero kukanzuro? Patikuda kuziva ndipo kuti awe ipapo akambopiwa nani? Wakapiwa nzvimbo iyi, wakapiwa ndiRutendo. Rutendo amupa nzvimbo iyi. Akaenda kuna Ishe. Rutendo. Muri kuti uyu munhu waIshe. Haasi munhu wenyu. Uyu munhu washe haasi wenyu ba. Imimi sabhuku hamuzivi. Saka maimunyorerei munhu washe wemusingazivi kutorera mutero? Nyora munhu mutambira mutero wake. Izwai Samaonya. Zvinoita murume mukuru akura une bvudzi rakachena akangwara sabhuku. Anda yakati pakapiwa tsamba naIshe kuti isa munhu uyu
mubhuku, enda wogurire munhu uyu pekudii, pekugara. Imimi neruzivo rwamuinaro rwamuri kuklema kuti munaro, munodai makati pauruda kuti ndigurire munhu Ishe hapaiti nekuti ngepaningi. Ndakamutaurira zvese. Saka kana makataura izvozvo makazotambirire, muri kutambirirei mutero uyu? Mutero ndakatambire pamutemo kuti wakati munhu uyu mutambirire mutero wake ngekuti munhu wangu mutemo izwai samaonya. Mutemo unoti munhu anobhadhara mutero kuna sabhuku webhuku raanogara. Kana sikagarimo vanotambira. Uyu munhu izvozvi is the next thing. Handikati bhadhara mutero. The next thing aritopiwa permit. Yekutoti ngepani? Ngepani. Because council haidzoseri munhu chii? Andizvo. Mari sita munhu kubva 2016 mutambira mari yake 2016, 20, 2016, 2018, 2023, 20, all these years. Murutambira mari yemunhu. Nhasi uno mozoti handimuzivi. Ende tsamba dziripo, uyu munhu azotsamba idzi kuna sabhuku maonya musi wa14/01/2016. Ndabvumidza togara munawa 50099861 kuti agare pastendi yatakamugurira pana Nyamugumura, pamari yaakapa Simba Nyamugumura. Ishe naSimba Nyamugumura wanewo mhosva yavo yekutengesa state land. State land haitengeswi, and the proof is here kuti Simba naIshe Jojo wakatengesa chii? Iyi ndichadhirawo nayo ndegai yekutengesa chii? Asi iyoyo handiyo nyaya iripo nhasi ba. Nyaya iripo nhasi ngeyekuti munhu uri kuti zvinhu zvangu ndakaita above board because sabhuku you were notified, mukanyorerwa tsamba kuti endawo ise munhu uyu panzvimbo yakati. Mukatora tsamba iyo sabhuku mukaitambira mukawirana nazvo, to show kuti makawirana nazvo makabvuma kutambira mutero wemunhu uyu paakagara. Makore ese aya muri kutambira chii? Andizvo? Muri kutambira mutero uyu muchiti ngewenyi. Ndakazi ndishe tora munhu makazi ndishe tora munhu umugarise patawirirana naSimba. Handizvo? Imi mohamatora munhu iye mohamaenda komuisa pawiriranwa ndiIshe nani? naSimba. Meaning kuti chinhu chachisinei nemi. Chachiri pakati paSimba nemurume uyu munawa naIshe. Asi Ishe knowing kuti haana chii? Haana masimba ekupa munhu chii? Land. Ane simba rekupa munhu land ndiani? Sabhuku. Apa sabhuku ndiani? Ndimaonya. Ndokubva anyorera maonya chii? Tsamba yekuti hewe munhu wendiri kuunza uyo taita dhiri, tatomugurira. Handizvo? Because nyaya yekutaura nezvayo nditaura nezvaba haisiri vacant land by, itori private property, itori land yechi yemunhu. Izvo itori stand yemunhu. Iwewe sabhuku hauna mariro miro baya kuti munhu kana ada kupa munhu land yake umurambidza. Because ngeyani? Ishe akandipa Simba, akanditi iwewe isa munhu uyu. Ndikati kuti ndirambe inini kuti ndise zvimwe zvakataurwa ndiani ndishe zvinodini hazviiti. Ishe akanditi iwewe maonya isa munhu uyu. Ndikati aiwa nzvimbo iyi inzvimbo yemuri. Ko Simba uyu Nyamugumura naRutendo Nyamugumura ukama hwawo huri pasi. Mukomana muningira. Mukomana muningira ka? Meaning kuti Simba naRutendo handiti wakawirirana kuti wape vanhu awa pekugara muproperty yani yawo. Ndosaka ndataura kuti chiripo izvi zvinoda kudiwa ndechekuti paroda kupruviwa kuti
lendi yakapiwa uyu Munawa ndi Simba nani na Rutendo ngeani ndo pane nyaya yese ngea kana iri yawo wani right yekupa kana isiri yawo izwai ndiyo nenzimbo iyo izwai pandatanga kuta suspicious Sabhuku ndepe kuti Sabhuku imimi makaenda kozvita complainant panyaya isiri yenyu chakakupai simba imimi rekufonera wana Shasha Harare kuti pamusha penyu pakuwakwa ndo zvamunoitira mavillagers yese kuti mukaona activity kuti pamba pemunhu munofonera ndiyo tsika yenyu here yekuti mukaona padongo pari pamusha pewanhu munofonera vanhu vacho kuti pamba penyu pakuwakwa interest yenyu yekufonera wana Shasha yanga imbori papi? What is your relationship nani nana Shasha? Wana Shasha sei warugara kuHarare wachisiya pamusha pasina munhu? Ane Shasha warugara kuHarare wakasiwa ndi baba wacho. Zvekusiwa ndi baba vari kuHarare, kugara kuHarare is not a problem, haisi mhosva. Ende kana dongo riripo rinogara kuita dongo kana chi nderani? Nderawo. Saka ndakawachengeta. No. Saka ndakachengeta chizowata Sabhuku wakaita wakauya zviri Sabhuku kana mapa munhu lendi imimi harisi basa renyu rekuchengetedza lendi iyo ibasa yemunhu wamapa rekuchengetedza lendi yadi why makaramba muine interest yekuchengetedza lendi isiri yenyu yamapa munhu? Where is your interest? Makazi tichengetere here nono. Makasiwa ni wana wati here tichengetere Sabhuku. Saka kuzojusa nefoni kufona nepakati peusiku interest yenyu yanga iri papi? Apa inini ndine simba rekuchengeta nzvimbo iyi. Sabhuku pandiri kuonana nemi ndepekuti pamaita maifanira kurakidza interest yenyu kutanga kuita interest nenzvimbo iyi handipo pamakazoiita. Interest yenyu yaifanira kutangira apa pamakanyorerwa tsamba nani naIshe kuti Ishe mirai pamakanyorerwa tsamba naIshe ndo pamaifanira kunga makatanga kufonera wanani wana Shasha kuti wana Shasha uyai kuno ndine tsamba iri panapa yandanyorerwa naIshe stand yenyu yakudini yakutorwa. Mirai madaro munonzwa madaro yanga isikazosviki nyaya kwese kwayadiwa kwayasvika because yaifanira yakavharirwa babi apa ndo paifanira yakavharirwa andi asi makaenda kuti nyaya ende kokura why mareceiver tsamba iyi anditi movha maenda kopinza aiwa kasvo kana musina kupinza mubhuku muchero uyu ari kubhadhara sei kana muri amuzi because chinoti munhu abhadhara muchero kana angapinda mubhuku akataura kuti alright mubhuku arimo here Munawa uyu ndati mubhuku arimo here Munawa handimuzivi saka ari kubhadhara kweitochi ari kubhadhara uyu mukomana handimuziva mirai mukomana uyu inini handimuzivi izwai Ishe uyo ndinoziva ndi baba mubvunzo wacho wenu Ishe Sabhuku mubvunzo ndeyekuti kana musingamuzivi pari kubhadhara muchero uyu kwamuri ari kubhadhara achiti ari kugara papi? baba wake ndiye ndinoziva. Yes, kana muchiziva baba wake munomuziva. Kana ugara kwaari mirai. Kana muchiziva baba wake uyu munomuziva sekuziva kwamunoita wana waShasha. Because wana waShasha wari kuchengetedza zvinhu zvababa wavo namai hapasisina. The same thing na Munawa. Munawa akuita inherit zvinhu zvani zvababa wake because baba wake hana mai wake wamunoziva hapadi kuti hapasisina. No, wana Munawa nana Shasha wari museri chi, wari museri class. Wese mune maparents amunoziva.
chamusikazivi chii wani andizvo iyo nyaya yatopera uyo munawo munomuziva shasha munomudini munomuziva andizvo sei wana shasha izvizvi pauya kofenza after mawataurira kuti pane munhu akugara pamba wakaenda kofenza nemusha wani nelendi yamunawa wamunoziva imimi mukadini imi wana kufenza kwakaisa shasha ava uyu mukomana uyu handiye wakauya mukoma washasha achitaura kuti nini ndauya wachigara nababa wake uyu wachiwirirana nababa wake akati waraiti dini fenza hako mazizwa nababa wake uyu fenza hako tidini ndichazokugurira mamuripo futi mamuripo ere ndandiripo apa wakataura nababa wake ndandiripo mamuripo orati fenzi yaiswa rini iyo fenzi itaonezva fenzi yakaiswa mwedzi woperawo baba wacho achipo aripo akati ataurirwa nibaba wacho kuti takufenza yadhi yedu akati horaiti tati baba munauri mapaipi awanga wadaidzirwa futi nasabhu wacho kudzivisa ari kugadzirwa mvura no zvakanaka garai pasabhu garai pasabhu nyaya yenyu manje hatichaipedzi nhasi ba ngatiipedze next week ndiri kuda ishe Sanyamandwe ndiri kuda baba munawa ndiri kuda imimi sabhu ndiri kuda rutendo ndiri kuda simba ndiri kuda shasha family ndikuti nyaya iperi because makatoda iso haitoperi because zvozvo raitinawo muruti ishe wenyu akakutaura tsamba ndoda kuti wani ishe imi murambe pamberi paishe kuti tsamba hamuna kudzora makabhadhira mari yopinda mubhuku $15 All right, it's okay. All right. Izwaibamu ndati wanashasha imimi wanashasha ka ndingatoti ndine urombo nenyaya yekuti mune pamuri rwandiwa pamusikazivi muri rwandiwa but imi hamusi kuona kuti muita sei muri rwandiwa munhu ari kuuya kwamuri achiti wanga ari kuitirai favor asi pasina favor akakuhandirai kuseri chinhu chaari kuuya kwokutaura imi anochiziva asi ari kuuya kwamuri anonyeponga asingachizivi because hakuna evidence inodarika ipapa inodarika ichi neichi ichi ukanoitosaina pasi perisiti kuti Aaron chi Maonya it means kuti you are in agreement yekuti unoziva kuti munhu ari mubhuku mani mako saka kuti munhu auye pamberi pedu achinyepa kuti handimuzivi asi ari kutora mari yemunhu idzi tsamba dzaani idzi tsamba dzaishe idzi dzakanyorwa kwaari dziripo futi ende tsamba handi dzekuti tsamba ndedzekunyepa ba because ishe wakadhinda dzese dziri tu dzese dzine zvidhindo ndozvandikutaura ka kuti nyaya iripo ndose pandikuti muri kuhwandirwa ndepekuti pakanyorwa tsamba yana ishe sabhuku aifanira kunge akataura kuti ishe pamutaura hapaiti kana kuti hapana nzvimbo kana kuti ngepe munhu but sabhuku haana kuzviita ba sabhuku akaenda kuisa munhu muchii mubhuku aisa munhu mubhuku obva aenda kobhadharisa kuti munhu chii mutero meaning kuti he was in agreement from the word chi go but nhasi akuya kutaura pamberi pedare kuti handizivi ndinoziva baba wake uyu ndinoziva baba wake wana baba wakaso wakawirirana kuti saakufenzi iye penzi apanga andoripo sabhuku imi bambo sabhuku ngatisangane next court case saka ndoda chi ndati chi ndoda ishe Sanyamandwe ndoda simba
ndoda Rutendo, ndikuda Shasha family, ndikuda Munawa chi, Munawa family, nani, anzani, Madzima. Yes. Madzima mapepa ndiko. Oye takabuka na Chief Simon. Na Ise Simon. Tambira bunyi. Imimi Sabhuku mutone mwana ari munyaya yafutika. Mwana wenyu imimi. Mwana wenyu imimi Sabhuku ari munyaya iyi. Mwana wangu inini? Yokuti kudini? Mwana wenyu agare pi? Tinogara tese kwa DC. Munogara pese pa DC. Panzvimbo irikutaura nezvayo mwana wenyu anombogara. Samba yakanyowa ndi. Alright, hazvinei nekuti anyowa ndiani. Taura ndizwe shamwari. Pamusoro ichangamira. Yes. Nyaya iri kuitika pa ini semazwiro andinoita nevanhu vari munharaunda, kana uchinge waane nyaya unopota uchimbobvunza wangu kuti zvakamira sei, dii chii chiri kuitika. Pari kugara mwana wavaoka ndo pavari kufungidzira kuti ndo paitogara Shasha, saka kwatiri kutogara isusu kwakutori kunze. Ndo chokwadi chira ndakazonyika ndichidzwa inini. Kuti kana warutaura zvekwashasha kwese kwamuri kugara kwakusingagari vanhu bawaini, kwekwashasha vaitogara iko kumusoro kwamuri kutaura iko Kune mwana wa Sabhuku. kune mwana waSabhuku. Nyaya ndinayo panapa. Vaitofudzirwa mbudzi. Ndosaka ndandiuda Ishe panapa. Wozi nyaya yanyohwa ndiani? Tsamba iyi. Ndiishe anyora iyi. Nyaya takaenzanisa tikati Shasha abhadhare zvivakwa zvese zvakaita Madzima nevamwe vese kusanganisira mwana waSabhuku. Asi zvaakuitika Shasha waakuramba uyezve waakubata Madzima chete achisiya mwana waSabhuku. Shasha okay. Samba yakanyowa ndi. Anyway, aiwa ndiishe Sanyamandwe. Ndo vanhu vari kutogara kumusoro kwavaigara. Right. Saka ngatisangane munhu wese aripo next court. Tobva tapedza nyaya yacho. Oisamba right, ande tosangana next case. Asi vanhu vanoda wese make sure vanhu vese mawasamuna wauye pana kuti tipedze nyaya. Right, thank you. Next case.